Saachangarma 1 and if it Vector nafunga kuipeta peta Bukacheptane Chingu, hakuna life isina noruondo kana usina history unofunga nemapondo tichikura takambobika mazondo zvese nehari yacho zvakatakurwa negondo after wiki gogo vatoshahari sora katotuka vafunga zvagodobori hari yakanowira pagogo pamberi isina kutsemuka yaive zvayaingori vakanyemwerera kuradza kufara kutarisa mukati zondo ranga rakapera vafunga zvekuita taisamira because taisada kunzi takapa nenzara ndikati guys imi hande kunovhima miseve nemapfumo kule ndobva vatinyima ndakapinda mdeni ndikatora ngoma ndikati kuna gogo nhasi todzoka nenyama tichiti fambe takasangana nenhoro ndakaikanda ngoma yakanowira pahuro ndikati guys kumba toenda tomorrow mukoma tamukandovakazoti musadaro kule nedemo vatounganza huni zvikanzi nhasi tingagoche midzonga mingani ndikati midzonga panyama yani kuno hakuna chenyu nhasi mose vane huni vakabva vati manje panopamba pangu neniwo ndikavati iwo inyama yangu nekutsamwa vakandipotsa neshangu ndakangotsikitsira kushinga nyama yangu neumwe musi sekuru vakazobata mbeva zvakanzi wakandinyima chinyama chakupaya kungokuona mupani mangu ndinokurova unodzokera kumba kwababa vako zveshuva kaimba kavo kainge kasina loko vakabuda zvikanzi panotodzoka madeko ndikati mbeva nhasi toita